Guys, ini ndoda kumbotsura DJ Sparks. DJ Sparks mimi muri munhu ari kurira zvamanje manje totokuverengai kuti pa top 5 yevanhu vari kurira murimo, kana kuti mutori number 2 chai. Ndiye munhu wacho akatobata nyanga zvaizvizvi zvekutodaro, but zvavari kuita manje ndozvisina kunaka. Last time takaona vaine beef na Reima pamusoro pemukadzi wake wanga ametiza, vakanetsana size yakanaka chaichai. Tikati aiwa vari bob because vari kusapota musikana adhampiwa nenhumbu, takatovatsigira. Tikazoona vati take na Jamaster akabuda achipopota zvakaipa, achitaura zvaanoda pamusoro pa DJ Sparks. Nezuro takaona achiposta pamusoro pa Senflow. Asi china DJ Sparks, mweya wekudenha makauwana kupi? Imimi pamuri apa pamufanenge muchirwisana nemaartist, dai muchitoataka kana ana DJ Ola kana nana Zigwa nevamwewo vane tuma broadcast twavo kana nana Temboman, ndo vanhu vamunofanira kunge muchiataka, noti maartist, because maartist ndo vanhu vamunoshandidzana navo. Saka imimi kana makuvaataka zvireva kuti makuuraya basa renyu, hamuchanyatsokuziva pamakamira chaipo chaipo kuti basa renyu chairo chairo nderei. Imimi makamira semunhu ari neutral pazvinhu zvekuti pakanzi pari kuti wa clash up, imimi ndimi munofanira kumira pakati muchiti nhengendawo. But kana makuataka vanhu vacho zvoreva kuti hamusiri neutral mati side. DJ Sparks, mbondiudzai kuti munozvifambisa sei? Nai guys, muri kuzvionawo here zvandiri kuona kana kuti ini ndiri kuona ndega? Aiwa, DJ Sparks vanoda kutsurwa, vanoda kumiswa asati vaenderera. Zvamakuita izvi munozviurayira career, nekuti mafanzi aSenflow ndo mamwe mafanzi enyu. Senflow paachauya ku TV kwenyu, mafanzi enyu anowedzera.